Makadi vanhu vaMwari, mufaro wangu kusangana nemi apo tichidzidza zvimwe zvinowanikwa mukati meshoko raMwari, tichitsanangura zvakare nekubetseredzana zvikuru sei munguva dzatiri kurarama, idzo zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Almost everyone is crying. Almost everyone is trying their level best, but their best is not good enough. Munguva idzo vanhu vachizama kubatanidza asi zvinhu zvisingabatani. Munguva idzo vanhu vazama zvose zvingazamiwa nomunhu kuti upenyu huve nani, asi zvichiramba zvisinei nekuti unogara kupi, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Munguva dzakadai tinogona chete kuwana nyaradzo nehope netariro yakasimba kubva mubhaibheri, shoko raMwari. Ndo moga matinogona kupinda tikanotsvaka mumapeji emubhaibheri. Tinogona kuwana kunyaradzwa, tinogona kuwana tariro, simba mukurarama kwatiri kuita. Mukati mezuva ranhasi nditenderei ndimhanye nemi kune zvakaitika mumwe musi kana bhuku ramapisarema richinyora. Nawo bhuku ramapisarema chindima ichi vanodzidza pamusoro pacho vanoti iwo chakanonyorwa mushure mekunge vanhu vabva kuexile. Saka huyai neni pabhuku ramapisarema chapter 137 verse 1 kusvika paverse number 3. Tinodzidza ipapo dzimwe pfungwa dzinogona kutibetsera zvikuru sei munguva dzatiri kurarama, when things are no longer okay. Kurarama kwakurwadza nekudzimba kudarika zvimwe zvose zvingawanikwe pasi pezuva. Bhaibheri, shoko raMwari, rinoti iro munyori achinyora, by the rivers of Babylon there we sat down, yeah, we wept when we remembered Zion. We hanged our harps upon the willows in the midst thereof. For there they that carried us away captivity required us of a song, and they that wasted us required us a myth, saying, sing us one of the songs of Zion. Mwari wekudenga vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Now, sekutaura kwatamboita, vanodzidza nekudonongodza vanotivo pisarema rakanyorwa munguva iyo vana veIsraeri vadzoka kubva ku70 years dzavo dzekuBabylon, apo pavanga vari kuexile, vakatapwa nemababylonians. Vari ikoko kwavaishanda senhapwa, kwavaigara senhapwa. Vadzoka after vadzokera kuJerusalem, ipapo ndo pari kunzi pakanyorwa pisarema. Saka munyori ari kunyora anonyora sekunge ari kutsanangura zvakaitika kumashure, ari kutsanangura zvakaitika vari kuexile. Ari kunyora achiti pane kwatakamboenda mumwe musi kunzizi dzekuBhabhiloni. Saka ari kutaura kuti takanga panguva yaari kunyora anga asiri kuBhabhiloni, anga abva kuBhabhiloni, asi zvaari kutaura pamusoro pazvo ndezvakaitika vari kuBhabhiloni. Munyori werwiyo iri, vamwe vanodzidza vanoti rwiyo runogona kunge rwakanyorwa naJeremia, ndiye akanyora mashoko ari panziyo iyi mushure mekunge vadzoka kubva kuBhabhiloni. Nawo munyori ari kuti pakati penzizi dzeBhabhiloni, ipapo ndo patakaenda
tasvika ipapo takaturika mbira dzedu ipapo. Vanodzidza zvakare vanowirirana kuti nzizi dziri kutaurwa pakati apa pari kunzi vakaenda vana veIsraeri vakanohen'a mbira dzavo pamukona chando. Ipapo pakati perwizi paisangana rwizi Kebha naEuphrates. Ipapo ndo panonzi paimera zvimiti zvainzi zvimikona chando. Saka ndo pari kutaurwa kuti vakaenda ipapo, ndo pakaitikira akaunti yaari kutsanangura nezvayo. Saka munguva iyi vaiti vakashanda sevanhu vari pasi peunhapwa. Vaizombowana kamwe kanguvawo kekuenda kunorefresha, kekuenda kunozorora. Vaisingoti kana vaozorora vaienda pazasi nepadhuze penzizi idzi apo panenge pachifefetera kamhepo, voenda ipapo kunozorora zvavo vakagara. But pavaienda kunozorora apa vaisangoenda vari maoko bedzi. Vaitakura mahaps avo, mbira dzavo, kuti vakazorora vainotekenya nziyo dzichipinda nechomukati dzichivapa kuzorora nekuvanyaradza pakuchema kwavo, dzichivapa simba nehope kuti zvichanaka mumwe musi. Vaienda ikoko nembira dzavo kuti vazoenda kunoridza. But musi uyu sekunyora kuri kuita munyori ari kuti vasvika ikoko kunzvimbo iyoyo, grief overpowered them. Kurwadziwa kukakunda kamufaro kemhanzi yairidzwa nekungari yekurangarira kwavakanga vabva kuJerusarema. Munyori ari kunyorawo ari kuti panguva iyi tanga tiri vanhu vakanga vasina nyika, they no longer had a nation. Panguva iri kunyorwa tsamba iyi ari kuti panguva iyoyo tanga tiri vanhu vasina a nation, tiri nhapwa, we are refugees in Babylon. Ari kunyora zvakare achiti we had no capital city, for we remembered Zion. Remember a city that we used to dwell in, that is Zion, kuzasi kwatakanga tabva. Anonyora zvakare kuti ipapo takarangarira zvekuzioni. Kuzioni ndo kwaitwa chinamato chese. They remembered their religious life. They no longer had that vigorous religious life. Vanga vasina kukunakidzwa chinamato chine simba chakanga chamwiwa munguva yavanga vari marefuge. But mukudzidza kwatoda kuita mukati mezuva ranhasi, tichanotarisa tikadzidza tinogona kunowana pfungwa dzinogona kuita nhatu panguva yatave pachindima chataverenga. Now vakavatapa vanga vaine a background of these guys. Vaiziva kuti vanhu ava vane kaitiro kavo kavanoita, zvikuru sei kana vaenda kunguva yekunozorora kana vapedza mabasa avo. Saka vanovatevera vari ikoko, vaya vari kuvafudza nekuvarinda vari ikoko. Vanosvika voti pamauya kuzozorora isusu toda kuti imimi manje mutiimbire nziyo dzekuzioni. But pfungwa yekutanga yandadzidza ndeyekuti ndaona kuti zvinonyanya kuoma dzimwe dzenguva kuti munhu aburitse chikristu chake zviri nani, zvikuru sei kana nguva ari panguva dziya dzepachimananzombe akadzvanywa too much. Ipapo panorema kazhinji kuburitsa chikristu chako. Zvinorema dzimwe dzenguva kuburitsa zvaunotenda mazviri kunyanya. Kana uri panguva yakamanikidzika, kana uri panguva when you are at a disadvantage, ipapo those moments it's very rare to find people who will be able to stand. Vanomira vachiburitsa the true colors, vanomira vachiratidza zvavari. Vazhinji vanoturika mbira pamikona chando voti izvi hatichaiti, now we are taking a rest. But vanhu vari kuverengwa vataverenga panapa vari kuti ipapo taenda ipapo. When they requested us a song, we said we cannot sing the songs of Zion in a foreign land. When people are faced in when people get into foreign lands, when people get into foreign situations, when people get into situations ari hard akasiyana nezvimwe zvavanga vajaira kazhinji, when you are in that situation zvikashoma kacho munhu kuti aburitse chikristu chake zviri nani. Saka varume vanoti hatigoni kuratidza zvatiri
zvakanaka nekuti kwatiri kuno sandi kumba kwedu. When you get into a foreign situation, when you get into a situation whereby you are at a disadvantage, kazhinji vanhu vanotsveta chikristu paside, vanhu vanotsveta zvekuratidza who they really are, voisa paside, voita zvinoenderana nenguva iyoyo. Many are times when you are faced with situations so hard zvakadaro, vanhu vazhinji vanofunga dzimwe pfungwa, vamwe vanhu vanotonamata Mwari, vanotorelayiwa nevamwe kumakereke, kana vakapinda pachopisa paupenyu, vazhinji vacho vanototsunga kuti izvi zvakuda kuti timbofamba izvi. Saka pfungwa yedu yekutanga pakudzidza kwatiri kuita mukati mezuva ranhasi iri kutiyo imba nguva dzose, kuratidza chikristu, kubhluma kwechikristu, kuratidza zvauri semukristu, hakuna condition, kuratidza zvauri semukristu, hakuna nzvimbo, kuratidza zvauri semukristu, hakuna nguva dzese, pese pauri, under which circumstance, ratidza kuti uri mukristu. Vanhu vanofanira kunge vachiona kuti uyu mukristu. Mukufirwa kwako, show people that you are a Christian. Mukushayiwa nokudzingwa kubasa, show people that you are a Christian. Mukuremerwa nezvinonetsa zvaupenyu, when facing divorce, when facing zvakaoma zvakadaro, show people that you are a Christian. Show them kuti uri mukristu iwewe. Usaturika mbira. Vanhu vazhinji vanoturika, voti tambomira. Ndakambosangana nevamwe vanoti zvamakuita izvi maakuda kutidzosera kumashure kwatakabva. Vanombosiya chikristu voisa padivi, votanga kurangarira zvakudhara zvavairova vanhu zvibhakera, vanhu vachidonhera pasi. Ipapo when people are faced with such situations, vanhu vakawanda vanoturika mbira, chikristu chavo vanombochihenga, vomboita zveipapo. But vakomana panapa vari kupfungwa yedu yekutanga iri kuti show people, ratidza vanhu, imba nguva dzese. Haikona kumbozorora chikristu, ratidza chikristu chako. Show people who you are made of, show people what you are made of. Varatidze kuti iwewe uri mukristu. Mangwanani, masikati, kunyangwe mumasituations akaita sei, ratidza vanhu kuti iwewe wakatenda muna Mwari. Kazhinji after making a mistake, kunanga wakaita mistake muupenyu, wakafamba nepamwe pasingatenderwi naJehovha kuti ufambe napo, and you feel kuti you can no longer sing the songs of Zion anymore. Ipapo, when you are in that predicament, when you are in those difficult situations, ndopa unofanira kutoimba manje, ndopa unofanira kuchita showcase what you are made of. Ratidza vanhu kuti kunyangwe zvangu ndakadonha pachini, kunyangwe ndakaita mistake yakadai, show people kuti Mwari, you still believe in your God. Vanhu vazhinji vanobva vatosiyana nazvo zvamuchosa, vanobva vatozviita write off, and they label themselves as outcast after making a mistake. But tiri kuti isusu pfungwa yedu yekutanga iri kuti imba nguva dzose. Usaturika mbira hadziturikwe, munhu ngaaimbe nguva dzese. Pfungwa yedu yechipiri, vakomana vari apa vari kuti ivo hatigoni kuimba nziyo dzeZioni nekuti we are in a foreign land. They have an excuse. And excuse yacho ukanyatsoitarisa zvakanaka, inoita sekunge excuse inoreva, inonyatso hold water, inoita sekunge excuse yezvokwadi, inoita sekunge excuse yakanaka. And for sure zvine musoro kuti vanhu ava inhapwa, saka havagoni kuexercise chikristu chavo vari nhapwa mani. Nekuti pfungwa inotiyo Jehovha Mwari wekudenga pamtembo yake anoti iye pana bhuku reExodus, rangarira kuti ndini Jehovha Mwari wako, akakuburitsa munyika yeIjipita munhapwa hwako, nokudaro
chinamata Mwari. Saka Mwari anoita sekunge anonamatiwa nevanhu vasiri munhamo. Saka vakomana ava vanoita sekunge vane pavakabhesa so kuti isusu hatigoni kunamata Mwari. We can no longer sing the songs of Zion simply because we are captives here. Simply because we are in a foreign land. Kwatiri sandikumba kwedu hatigoni kutaura zvaMwari kana tiri pakati peunhapwa. But point number 2 yedu iri kuti stop making excuses. Don't make excuses. Kunamata Mwari, kuita zvechinamato chaMwari, to showcase what you are made of, to showcase your Christianity. You don't need to make excuses. Stop making excuses. Kune vanhu vakawanda vanopa excuses. Zvoita sekunge ivo ndo vari nani vasvikirwa nezvinhu zvakaoma kudarika zvakambosvikirwa vamwe. But stop making excuses. Yes, I know you are in a foreign land. Yes, I understand you are in a situation yakaoma. I understand and ndokunzwisisa munhu waMwari pauri panopisa. But don't make excuses. That alone is not an excuse inogona kukuhinda kuti uturike mbira dziturikwe. Stop making excuses. Now Paul achindora mumwe musi anoti hakuna muyedze inokuwirai isina kumbowira vamwe, asi Jehovha Mwari wekudenga unotokupai nzira yekuti mubude nayo. Saka imwe pfungwa iri papa ndeyekuti when you stop making excuses, you should also take into cognizance that there is nothing special about you. Iwo hauna chakakosha kunyanya kudarika vamwe. Vakakutangira kudhara, vakapindana nacho vakakunda. Saka iwe haugoni kupindana nacho ukarega kukunda. Saka stop making excuses. Hauna zvaunogona kuudza Mwari. There is no explanation that you can tell God and God will understand you. Hakuna chaunogona kuudza Mwari. Ndakarega kuzoita zvechinamato, ndakarega kuzoratidza chikristu changu. I stop being a true Christian simply because nandiri pakaoma. No, you cannot do that. Nekuti kune vamwe vari kumashure vakatopindana nacho but vakakunda. You cannot talk of Noah. Iwewe une nyaya dzako wotaura nyaya yaNoah. Noah anokuudza kuti ndakapindana nacho shamwari, zvanga zvakaoma mani, but still ndakakunda. Hakuna chaunogona kuudza Mwari ende ukabuda pachiri. You are not the first one. And neither are you the last one. Haugoni kuti kutanga panyaya ende hauzi kupedzisira pazviri. Kune vakadhara vekudhara vakapindana naye nepanopisa kudarika pawakapindayo. Asi havana kuturika mbira. Ive avo manje ndio vanoita kuti isu kana Mwari vakutonga vanotarisa zvakaitwa nevamwe kumashure. Voti saka newewo simba rekukunda wanga unaro asi wakadecide kuti hausi kuda kukunda. Stop making excuses. There is nothing special about you. Hauzive kutanga shamwari munyaya idzodzo. Hauzive kutanga shamwari. Iwe ungaregedza kunamata Mwari. Nekuti hauna Mwari, hauna mwana. Inonobvunza Abraham, you will tell you a different story. When you ask Abraham, you will tell you, no. Istakasvika makore akawanda tisina vana, tikatozoita dzimwe metsi kuti tikavhire, but still Mwari vakagumbuka naizvozvo havana kufara nazvo. Saka go and ask Abraham, go and ask Sarai. She will tell you a different story. Kuti ndakakloka makore akawanda ndisina mwana, but at the end of the day ndakapusha to the end and ndakaramba ndakaholda the Christian banner, ndakaramba ndakaholda my standard, the Christian values. There is nothing that you can say before God. Zvekuti Mwari vangakunzwisise why wakaturika mbira imi. Hakuna. Hauna chaunogona kuudza Mwari. Mwari vakachinzwa ende anobvunza the Shunammite woman, anokuudza kuti abvunzwa naGehazi musuya, kwakanaka here kwauri kubva? Anoti it is well with my soul, but asiya mwana akafa kumba. Saka kufirwa kwako is not an excuse yekuti ungagona kuudza Mwari kuti Mwari ndakaregedza zvokuita zvechinamato. I stopped going to church. I stopped being a Christian simply because ndakafirwa. There is nothing that you can tell God zvinogona kuita. After all, you are not the first one, neither are you the last one, and there is nothing special about you. There is nothing special about you. And Daniel and his friends. Daniel and his friends. And they will tell you a different story. They will tell you, isekatopinda munyika yaunapwa tikatotirwa dzimwe nyaya dzakaoma. Ask the 4 Hebrew boys. They will tell you, man, the 3 Hebrew boys. They will tell you takatokandwa mumoto, but still we stood firm. Vanokuudza kuti takaramba takabatirira pachikristu chedu. We never let go. Saka you don't have an excuse. Zvekuti wadzvanyirirwa kubasa, zvekuti bosi vako vari kukuita sei, is not an excuse. You should not give in.
You don't have an excuse, my brother. Neither do you have an excuse, my sister. Hakuna excuse yaunogona kupa kuenda as Daniel. He will tell you ndakatokandwa mukati megomba remoto reshumba, but still handina kurasa chitendero changu. I stood firm. Ndakaramba, ndakabatirira. Saka unofana kuramba wakabatirira kuenda as Job. Zvese anozviluza, zvese zvinoparara, including vana, pfuma, vasevenzi, zvese chikafu, minda, zvese upfumi hwese hunoparara, kunyangwe neutano hwake hunoparara. But pese pazvese izvo Job stood firm. Akaramba akabatirira. There is nothing that you can say. Hakuna defense. You don't have a defense, my brother. Neither do you have a defense, my sister. Mwari havana chavachateerera kubva kwauri. Mwari havana chavachateerera. Stop making excuses. Kaverenga zvakanaka bhaibheri rako nokuudza kuti kwaiva nemumwe munhu ainzi Zakaria naElizabeth. Vakanga vakura, asi mukukura kwavo vanga vasina mwana, but still they were righteous people. Saka kushaya kwako mwana hakuratadzise kuti uve mutsvene. Iva mutsvene nekuti kune variko kudhara vakanga vasina vana, but still vakanga vari vatsvene. Iwe haugoni kumhanya nemapani mung'anga nevanouchika nekudii nekuti iwewe hauna mwana. Stop making excuses. Zakaria and Elizabeth are your role models. Stop making excuses. You don't have an excuse. Simba, ramba wakabata, ramba wakabatira ipapo munhu waMwari. Sabva ipapo, zvakuwira izvi hazvina kutanga newe, ende hazvizopedzi, hazviperere pauri. Kune vamwe vachatouya futi, vachapinda nedzakakora kudarika dzawakapinda iwe. Asi vese vanotarisirwa naMwari wekudenga kuti vabate pamuchinjikwa. Ramba wakabatirira uchita soldier on, for we are soldiers in the army. We've got to hold up the blood-stained banner. We hold it up until we die. Atitsi ruoko rwedu on this banner. Isa ruoko pabana. Ramba wakabatirira kunyange zvakaoma sei. Don't make any excuse. Usasiya. Stop making excuses. Unoverenga bhaibheri rako zvakanaka. Rokuudza zvakanaka pamusoro pemwe mudzimai ainzi Ana. Ana yaiva shirikadzi. Ende yaiva shirikadzi yakanga yakazvibata. Yaigara mutemberi ichiita zvokunamata. Iwewo nyaya yekuti wafirwa, saka wotanga kurara pachinjake. Hauna excuse nekuti Ana akatombofirwawo, asi akaramba akarara akarurama pamberi paMwari. And she would constantly go to church. She would constantly commune with the Father. Aigara achiita nyaya dzokutaura naMwari. Saka iwe hauna excuse yekuti waturika mbira nekuti wakafirwa. You're not the first one kufirwa. Neither are you the last one. Kune vamwe vakafirwa kudhara, asi vakaramba wani vari vanhu kwavo. Kune vakafirwa kudhara vakaendesa vana kumayunivhesiti. Kune vakafirwa kudhara vakaroorerwa. Kune vakafirwa kudhara vakavaka dzimba nenzira kwadzo. Saka iwe hauna excuse munhu waMwari. Kune vari kutorarama izvezvi munguva yauri kurarama yawakafirwawo iwe. Kune akatofirwawo zvakare, asi still ari kuramba ari righteous pamberi paMwari. Saka iwe hauna excuse iwe. Saka hakuna chaunogona kuudza Mwari. Mwari vakagona kuteerera vakati sure une point. You don't have a point. You cannot prove anything to God, because Mwari vanenge vachitarisa zvakaitwa nevamwe kudhara. Ndinobvunza Paul, most of his books dzaanotumira dzizhinji dzacho vanodzidza vanoti dzinonyorwa Paul ari mujeri. Saka akasungwa ari pachopisa, akamanikidzika, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Paul anonyora tsamba kunyangwe zvakadaro. Saka you don't have an excuse, my brother. Haugoni kuudza Mwari, kutsanangura, nyange ukaitsanangura nyaya yako ikagona kuchemedza vanhu, asi still haugoni kupa an excuse kuna Mwari kuti ive a reason yekuti uturike mbira dzako. Haugoni kuturika mbira. Izvo zvikaita basa zvine basa rei? Saka kufirwa kwawaitwa iwe, wovuka kuti iwewe zvatooma zvikakupedzera, hazvina munhu waMwari. Kune vakakutangira kudhara ukabvudza zvakanaka. Vakomana vanonzi ana Jerome neRasi vanoverengwa munhoroondo yechiKristu. Vanonzi vakanga vachisirwa moto, voturikwa pamatanda, moto woveswa, vakasungirirwa pamatanda.
pavari kutsva vanonyora nhoroondo yacho vanotivo vakomana vakaramba vachiimba kunyange moto waipisa uchipisa uchibva kutsoka kusvika kumusoro kudzamara vasanzwike voice but malips achingoonekwa kutamba kana ana Jerome naHasi vakaramba vakasimbira pakuimbira Jehovha when things went south. Ko iwewe shamwari, you don't have an excuse. Hauna chaunogona kuudza Mwari. Mwari vakateerera pamusoro penhau iyi. Saka munyori werwiyo ari kuti isusu ipapo takatora mbira dzedu tikadziturika pamukona chando tikati aiwa izvi zvamunoda kutiitisa izvo hatigoni kuzviita. Chimwe chandaona ipapo tichienda pane pfungwa yedu yechi3 ndechekuti vanhu vakavatapa vanotozviziva kuti ava vanhu vanoridza. Saka vanhu vari mucommunity vanozviziva kuti iwe unonamata Mwari, vanozviziva kuti uri mukristu, vanozviziva that you profess to be a Christian, vanokuona uchienda kuchechi nguva nenguva, vanokuona uchiita zvechechi nguva nenguva. Saka paunopindana nadzo vanotozviziva and they require a song from you. Uri munguva dzakaoma idzodzo, they require you to sing a song of Zion. Vanorequire kuti uratidze what a true Christian is made of. Vanoti uratidze kuti kana pasvika panguva dzakadai mukristu chaiye anoita sei. Kana iwe wamitisigwa mwana vanototarisa, vanomira so nechekure votoda kuona kuti saka mukristu kana amitisirwa mwana anoita sei. Ipapo usaturika mbira. Don't make an excuse. Sapa a reason ndazozvitadza nekuda kwokuti ndazenge ndati. That one is not an excuse. Saka vanhu vanozviziva, nharaunda inozviziva izvozvo kuti aiwa ava vanoenda kuchechi kavo ende vanotoita zvokunamata. Saka kana wadaro vanhu vanozviziva. Imwe pfungwa yandaona apa yekupedzesera ndeyekuti amidst all this, zvese zvichiitika mukuzara kwazvo nekushupikira kwazvo, zvese zvichiitika zvichisimuka masimukiro azviri kuita, put your eyes on the mark. Put your eyes on the mark. Tarisa zviri mberi, usatarisa zviri kumashure. Pfungwa inoinakidzwa inotorwa mubhaibheri, mukanoverenga zvakanaka bhaibheri renyu, Matthew chapter 26 verse 30 inokuudzai kuti Jesu ipapo akanga adzika mugomo, achidzika mugomo, and ipapo he sang a song, akatarisa the mark. Christ sang a song looking at the mark, looking at the cross. Jesu akaimba nziyo. Iyo bhaibheri shoko raMwari rinoti, inotaura pamusoro pemurume akanga aine maziso ake akatarisa pamuchinjikwa, akatarisa pa the ultimate price. 53 yaIsaiah inotaura pakuti Jesu akarohwa akaitwa zvese zvaakaitwa, but pazvese izvi haana kana chimwe chete chaakataura. Nemhaka yeJesu simba aive naro mukati make rekugona kuita zvaanoda nevanhu nekuti ndiye akavasika. Aive nesimba rekugona kungodhilita vanhu vose vaivepo panguva iyoyo, osara ari ega. Aive naro simba iro, but he had his eyes on the mark. Chii chaaitsvaka? Aitsvaka kunoponesa the human race. Saka akati inini handina zvimwe zvandogona kuita, ndinogona chete kungoenda. Ndakatarisana neCalvary, ndinofanira kutonosvika paCalvary, ndinofanira kuenda paGolgotha, ndinofanira kunohenga pamuchinjikwa. I should need to hang on the cross so that I can redeem the human race. I should redeem the universe. Jesu anoti zvimwe zvese itai, but handisi kuzomboregedza. I'm not letting go my hand on the gospel banner. What I'm going to do is to keep on fighting. I should keep on keeping on. Ndicharamba ndichienda, handisi kudzokera kumashure. Mungarova mungasvipira, mungaite zvese mungaita sei, munganditakudza mutoro, muchataura mugoneta. I have my eyes on the mark. Chandinoita kuramba ndakatarisa kumberi. In this life that you are living in, zvichaitika zviri kuitika, zvinorwadza zvichirwadza, zvinorema zvichirema. Keep your eyes on the mark, munhu waMwari. Usararisa kumashure, usaregedza kubata. Ramba wakabata ipapo, usaregedza. Ramba wakabata. Jesu anoimba rwiyo. Anoimba rwiyo achizviziva zvake kuti he was going to be betrayed. He knew very well that Jesus was going to betray him on this very night. But the Bible records that he also sang a song.
achizviziva, knowing fully that his best friend, wagara naye for 3.5 years, he's going to betray him on that very night. Jesus sang a song. Jesus sang a song. He knew very well kuti kwandakwenda is a point of no return. Ndakwenda kunomedzwa nekurwadziwa nechinhu chinonzi rufu, but still he kept his eyes on the mark. Haana kubvisa maziso pakuponeswa kwevanhu. Saka iwe pari kuitika zvese, Satani uchazama kamunhu waMwari kukukandira zvinhu munzira. Achazama Satani kuomesa upenyu hwako. Iwewe, don't focus on the current, focus on the future. Put your eyes on the mark. Kune zviri mberi. Samaziso kune zviri mberi ndokwakakosha. Samaziso yako kune zviri mberi. Akatipa Jesu had his eyes on the mark. Apo Judas aita chimbi kuda kunotengesa nekuronga magimmicks ake. Paari kuuya Judas achizonomutsvoda achita same. Jesu kanga akatarisa mberi kudarika zviri kuitika paari. He sang as he headed for the agonies in the Garden of Gethsemane. Jesu airamba achiimba. He had his eyes on the mark. Kunyangwa akatasana neGetsemane, aitasana nekurwadziwa, kusangana kweropa nemvura, kuri kuratidza kurwadziwa kwake kwemashuwa. Jesu aiva nemaziso ake kumberi. Ukachizoneverenga zvakanaka kubhuku raHabhakuku chapter 3 17 kusvika pa18 inobudisa imwe pfungwa yandinofarira. Inoti kunyange mizambiringa ikasabereka, nyangwe mombe dzikashayikwa mumatanga, kana zvipi zvikasaitika, kunyange zvinhu zvikaenda south the southeast, ini ndicharamba ndichirumbidza Jehovha. Kunyange you are in a foreign land, put your eyes on the mark. Kune ruponeso shamwari. There is salvation to be gained. Kunyange zvinhu zvakamira manyama mirerongo, when you have tried all your level best, wazama kuzvibatanidza zvichi, you have tried to add up the numbers and it's not adding up. You have tried suicide several times. Put your eyes on the mark, my brother. Put your eyes on the mark, my sister. Amai vangu isai maziso yenyu kuri poneso riri mberi, kune zvatakagadzirirwa naJehovha zvakanaka kudarika zvatiri kuwana. Imi kurwadziwa kwenguva ino hakungaenzaniswi kune zvakagadzirirwa vanhu vaMwari naMwari kumberi. Iwewe tarisa zviri kumberi, zviri apa. Satani ari kuzama kuti akubvambure, Satani ari kuzama kuti akubvise munzira. He knows what heaven looks like. He knows how beautiful, how nice heaven is. Saka ada kuzama kukubvisa ikoko. I know you're in a foreign land. Ndozviziva shamwari, uri panorwadza paupenyu. Ndozviziva kuti you're grieving. Ndozviziva shamwari, I understand you. Uri panguva dzekuti ukazvirangarira unochema. Ndozviziva shamwari, wakavharwa nabhururu wako epadhuze. I know shamwari, wakaitirwa zvinorwadza nemunhu waida zvisingaiti. But I know all that. Put your eyes on the mark. Usabvisa ruoko shamwari pa the gospel banner. Ramba uripo, fira ipapo shamwari. Kunyange zvakaita sei, usaregedza kuisa ruoko rwako panyaya dzeruponeso rwako. Usatreda Christianity yako nezvekuda zvenyika ino. Ramba wakabata shamwari. Ramba wakabata. Usaregedza shamwari. Put your eyes on the mark. Zviri mberi zvakakosha kudarika zviri nhasi. Imwe vhesi yemuBhaibheri inoti kana tine tariro muna Jesu muupenyu hunobedza, tinonzwisa tsitsi kudarika zvinhu zvose. Usangotarisa zveupenyu wanhasi, tarisa zvekumberi. Kumberi kunei zviye zvatikagadzirirwa naMwari kumberi. Ndo zvakakosha izvo, zvinokupa simba nawo rokuramba uchiita soldier on. Saka mukupedzisira shamwari yangu, hama mudikana, ndiri kuti usarasa mbereko nokufirwa. Vashona vanodaro. Kana ukafirwa haurasi mbereko, unozama zvakare. Ramba uchizama. Usarasa mbereko nokufirwa. Usati nekuti ndafirwa saka ndakusiyana nazvo. Aiwa, iwe usarasa mbereko. Ramba uripo uchirarama nazvo. Saka mukudzidza kwatoita, ndoda kunonamata nemumwe mukati mezuva radasi.
panguva ino. Dzidza kwataita kuri kuti iwe ramba uchiimba nguva dzose. Usaregedza to showcase what Christianity is. Ramba uchiratidza vanhu kuti chiKristu kuita sei. Budira vanhu pachena varatidze kuti chiKristu chinofamba sei. Kunyangwe uri munzvimbo dzakaoma, kunyangwe uri neforeign land, show people what true Christianity is made of. Pfungwa yechipiri yatadzidza yati don't make excuses. Stop making excuses. Usada explain zvinhu kuna Mwari. Zvazenge zvadai saka ndakazodai. Aiwa. Stop making excuses. Ipapo zvakare parika ungapfungwa kari kuti there is nothing special about you. Hauziwe kutanga iwe. And neither are you the last one. Saka simba. Chikristu choda vanhu vakasimba. Pfungwa yedu yekupedzisira inotiyo put your eyes on the mark. Eyes on the mark. Maziso kune zvichazouya. Usakoncentrera pane zviri kuitika zvino. Zvinokuluzisa focus. Ukashaiwa denga. Put your eyes on the mark. Ndoda kunamata newe panguva ino sawira wangu. Ndoda kunamata newe panguva ino shamwari yangu. Kana pazvitatu izvi une pako pauri kuti Mwari ndibetserei. Ndoda kunamata newe panguva ino. Tavi kunamata. Baba vedu vari kudenga. Tinotenda nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Mazvita enyu matikurudzira kuti tofara kuburitsa chiKristu chedu zviri nani. Pose patiri, zvisinei nenzvimbo yatiri, titenderei nekutibetseredza kuburitsa chiKristu chedu pachena. Tibetserewo zvakare kuti tirege kuita ma-excuses nguva nenguva. Atina zvatinogona kutsanangurirai zvinogona kusatisfy kuti mutiregerere pakuita kwedu. Tibetseredzei pakurarama zvamunodai misa Mwari. Matiudza pachena kuti mutori nenzira dzamunotipa dzekubuda nadzo mumiedzo. Uyezve hakuna miedzo ichauya kwatiri isina kumbowira vamwe vanhu. There is nothing new that is going to come our way. Pakupedzisira, give us the power yekumira. Tipei simba rekuita soldier on. Tise maziso edu kune zvichatevera kudarika zvatiri kuona nhasi. Upenyu hwatiri kurarama izvezvi ngausatidzimira nekuti bvisira tariro yekuuya kwenyu kwechipiri nezvichatevera kuseri kwetariro iyoyo. Tibetseredzei kuona zviri mberi kuseri kweruponeso rwedu, zvotipa simba rekugona kumira mumazuva ano apo zvinhu zvakaoma zvakadaro. Tatenda changamire Jesu nekutinzwa nekuti muri baba vedu. Muzita raJesu mambo wedu. Amen. Toyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena ngenyiwo maropa a Jesu ega akana kisa basi ndinoziva maropa a Jesu ega ndinosunungurwa ndi maropa a Jesu ega ndinoaona basi chimwe chiro maropa a Jesu ega kureke
Jesu ega ndirusimbiro rwangu na maropa a Jesu ega nekururama kwangu iwo maropa a Jesu ega akanakisa iwo anondichenesa ine basi ndinosiwa maropa a Jesu ega mbiri noimba maropa a Jesu ega rukudzo ndinonza maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa ini basi ndinoziva maropa a Jesu